Now we have PhD ministries. Prophet Walter Magaya panguva inoi tichiona ari mastatements akubuda from the police inyazobuda pachena kuti nhau yake yakutsekwa-tsekwa. Panguva ino chinoka kunzi vana Magaya vanosapota zvikananda vari mumubato. Panguva ino vanhu vanyatsokuona kuti apa chokwadi chiri pachena. Ndisanamira mashoko abuda nyogwa panguva ino iri subscribe like on the bell icon. Kana muchaita mudanyora chiti happy Saturday Zimbabwe when our ZRP only admits a wrong in handling a case. Nekuti zvabata Emerson mnangagwa. When victims of Walter Magaya have been crying for help, it was Henrietta Rushwaya was covering up the scandals. Now, ava mabhiravira Magaya wakadya #Bishop for ED. Saka ZRP are full throat kusunga Magaya nekuda victims. ZRP we need the truth about Bishop for ED scandal in Belvedere. Too many dark dealings are being buried under political slogans and false holiness. If the police have turned a blind eye, then the people will not. Zimbabwe is watching. Those who hide behind pulpits, uniforms, or party slogans to exploit, intimidate, or destroy lives must face justice. We are done with cowards who prey on the weak and call it leadership. We are done with hypocrisy that shoots abusers while punishing truth tellers. No man is above the people's law. Not Magaya, not Emerson, not any of their enforcers like Francis Kaowa and Waterfalls police station officers who are well known to be on Magaya's payroll. Mavasunga ye maprisa aya. The revolution is conscience and is coming, and it will expose every lie, every theft, every betrayal done in the name of God or the state. Ndiwo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe panguva ino kuchonokwanzwa nhau yaWalter Magaya panguva ino iri kutsviriridza. Panguva ino chokwadi hachizonyatsokubuda nokuda kwekuti kuri kuonekwa kunzi Walter Magaya aiwa ari mumubato, ene panguva ino nhau dzake hadzinyatsobuda pachena. Pane dzimwe dziri kuvingiridzwa, pane dzimwe dziri kubudiswa pachena, but panguva ino vanhu vari kuita mafoni calls vachifona vachiisa macomplaints avo ndo vari kuziva chokwadi. Mbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu, subscribe or like, chita on the bell icon.